Mudzimai wangu anogara anenge ari ega, inini ndinenge ndiri kubanze. Saka baba vakatanga kuuya kumba vachinetsa mudzimai wangu. Ari maona madzimai ese hapana asimudza kuti handinyengwi. Mukadzi ndiye anodi anoramba. Mutsanga Patrick ndini kana takutaura totadzisa tsangamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekunyenga nekudanana nemukadzi wangu. Kuda kuripwa nemombe mbiri uya nembowo dzako chitupa nemari yedare. Ari kutaura izvozvo ndiZakaria Mutsanga achitaura kuna Patrick Mutsanga. Zvamuraona Mutsanga, ukama hwenyu hwakamira sei? Ukama hwenyu hwakamira sei? Ndi baba. Toinzwa mukutaura kwacho. Taura tinzwe Zakaria zvakafamba sei? Aripo here mudzimai wako? Ngauye apa mudzimai Zakaria. Uya mugare pakati pawo. Sanangurako. Mudzimai wangu anenge ari ega, inini ndinenge ndiri kubanze. Saka baba vakatanga kuuya kumba vachinetsa mudzimai wangu. Mudzimai wangu tanga akanyarara. Saka azoudza hanzvadzi yangu inonzi Tracy Mutsvanga kuti ndozvi kuita baba. Ndopawamboramba wakanyarara kwazoti zvanyanya rikatichiudzani. Chiudza baba atindu. Kusvika inini mudzimai azokwanisa kundiudza kuti ndozvi kuita baba. Kusvika isusu takazosvika pakuharare kubasa. Takazosvika pakuwabata kuti watori mumba. Yungama. Watawabvunza kuti muri kuitei muno. Wambotanga kumboramba-ramba zvenga maaudios avaisenda, mameseji zvese zviripo wachipfimba mudzimai wangu. Wakapfimba nebvunzo kuti nyaya ndeyekunyenga nekudanana. Vati muchitaura ndiri kuona kuti kudanana hakuko. Yako. Nekuti toda kuti atizopindura anga aine ngati nyaya yako wati iwewe ndeyekunyenga kana kupfimba mukadzi wangu nekudanana. Vati matauro ari kuita ndiri kuona kuti yechipiri hauswi kuridza kuti wanga wakudanana here. Wakapera pakupinga chete. Ndakawabata wari mumba vachiitei? Vakatozouya kumba ivo baba. Vakatozouya kumba. Wakudanana here kana kuti chiyanga iri trip? Tisanga tatoti chivaita kuti vauye kumba. Nekuti baba vane zvinhu zvakaita mumusha zvakawanda, kugadzirwa dare woramba. Woita futi vakambonyenga hanzvadzi yangu futi. Vakagadzirwa dare vakaramba kuti handizizive. Vakaita zvakawandisa zvavakaita. Saka apa takazoti sezvo munhu achingoramba chivaita kuti vauye kumba tovabatira vari mumba. Sezvo iwo anongozviita woita sei? Hapana kutozodanana apa yanga yatrip. Kuti wakadanana uchiita kuti akaenda kune hanzvadzi wanga anga ari pakufimba handiti apa kwakuzoita trip. Tinoda kuti kuijengese iyo uri kuti here baba wako wakarara nemukadzi? Hawana kudarana. Wakapfimba kunyenga mudzimai wangu. Wakapfimba.
havana kuzorara naye. Aiwa chiba kana kuti kurara nekuti dzinenge dzanyaya kuti patozoita chii relationship. That's why dare ranga rinoda kujekesa, saka wakanga wakapfimba, wanga wari pakupfimba. ndizvo zvichezvo. Handiti iyo iri kutaurwa Patrick, rudo pana kuzenge paita rudo apa, but wakangori pakupfimba mukadzi wemwana. Pamusoro Changamire, kutaura kwavari kuita ichokwadi. Ndakataura mashoko erudo iwayo, asi pane zvakange zvakonzeresa kuti nditaure ndichida kuona kuti iye anoita sei senyaya dzaakambenge andiudza. Saka ndaiona kuti munhu uyu ndiye ari kuda kunyebera murume wake kuti ndiri kushushwa. But kunyange zvakadaro Changamire, nyaya iyoyo yakataurwa tikaenda kwamasvosva, ikatotongwa namasvosva. Wamasvosva wakati yapera, ndaipeta, handichadi kunzwa ichitaurwazve. Chepiri, pavari kuti vakasvika kumba vachinditreba, zvesho wakasvika ndakatogara mudining nemudzimai wake, but nevanhu vaakauya navo vakangosikondirwisa, hapana akandibvunza, vakangosikonditema ndikakuwara. Ndine mapepa acho ekukuwara nemapicture acho avakatora ndivo futi vachiri mwaya kuwani. Saka iye zvino nyaya yacho iri kumatare. Yakatonzi tiri kudiwa kudare raMajor Street musi wa6 June. Yekutemwa. Muri kureva kuti nyaya iyi yakabva yaenda kwaMajor Street, haisati yapera kwaMajor Street? Haisati, itoda kutopinda musi wa6 nekuti ndakakuwara zvakanyanya. Asi haisiriyo nyaya iyoyo. Yakabata raidise vakachanga ndaifunga kuti wakazouya yapera kwaMajor Street, ngozouya uchitongwa kupfimba kwawo yapera. aiwa tichiri pakudhibheta kuti tingaibate here kana kuti hatingaibati sinzi iri kwaMajor Street. Nekuti tikazoti tiite half baked hazvina zvazvinotibatsira. Dare ropariri kudhibheta kuti rinoona kuti no, nyaya iyi zvairi kwaMajor Street tikada kuitonga inozotikanganisira marelationship dare. Zvakafanira kuti nyaya yauya kunoku ishe, nyaya iyoyo hamune musingachatenderwi kuti muibate nehaya rake yematare. Pamusoro Changamire, tiri kuona kuti munyika pamuri kutaura ipapo ka payakatukwa kwaishe masvosva takafunga kuti yapera, asi yakazoenda futi kupolisi ikoko kureva kuti haina kupera. Ndosaka mazuva asazoya kuti inini muzotigadzirisa. Sekuona kwangu nyaya idzi dzinenge dzakasiyana, nekuti yakaenda kweMajor Street inenge criminal yekuosana kwavakaita, then iyi yauya isivhu yekuti uya ari kuti ndiri kunyengerwa mukadzi wangu. Right, dzinenge dziri nyaya idzi dzinopfekana. Chazoita kuti aroverwa inhau yekuti chii yekupfimba pobva paita ndikada kuti ndikujekeserei maitikira zvakaita. Dzasai pataurwa nyaya iyi pekutanga kunzi ndabvunza kuti pane nyaya mbiri, pane yekupfimba kozoita yekudii, yekudanana. Tiripo ipapo ndokubva tabvunza kuti zvakafamba sei, ndokuona kuti aiwa pakudanana haana kuzodanana, asi iye uyu ndiye ataura kuti tisi takamukwezva
kuti auye. Saka wamukwezva pato nemhosva kuti mukwezve munhu kuti muponde. Muri kunzwisisa? Anga akaparirwa mhosva but azokireta atora mhosva kuidi kuisa mumaoko ake. Ari mazvona dai yanga iri nhau yekuweka chete isina kuzoti iyo nhau iyoyo yekudana ndo yaita kuti adaidze chii aruwe munhu kundomuuraya. Saka anenge ane mhosva ipapo ndiani? Muuraya nekuti aita instant justice. Mhosva yanga iripo dai wakamukwezva wakangomubata wasina kuponda odi woenda kuchi kumakoti. Chokwadi mhosva iyi Murora waonepi simba iwe yekuenda kupfimba Murora? Yo mhosva iripo. Toti wani mhosva yanga iripo. Wanga aine mhosva wanga aine mhosva yanga apara. Chii chakapa kuti urowe uzorwise munhu simba iroro wariona kupi? iye asina kumbobata mukadzi wako. Murongo chete wakataura right. Iripo yacho imwe yechitu yekupuma. Ishe wewe kuno kumokwa pedzisai nyati yekupuma kuti iwe wazodana naye mukadzi wako. Mukadzi akati handina kudiwa ndenge ndida akatondipfimba handina kumuda iye. Saka iye zvinezvi kuti ukapere nyaya iyi tipeiwo mai tinenge takutopinda munyaya izvezvi tiri munyaya. Pamusoro imawo nyaya iyi yafanana nemwana anoenda kujana nemombe kundofudza mombe, obatwa nehope, mombe dzobadzanya, muridzi wemombe obva mukachibhebhenenga kwakutema mombe dziya kwakurowa mwana, ndiye anenge atopara mhosva. Sindo zvakaita baba asi senyaya iri kunzi iri kwaMajor Street Changamire tatamboisendeka dzamara ipere kumusoro yozodzoka kuno. mutete chazonyanya kuita kuti mukomana aite hasha pana baba. Handisi kuti zvandinotaura kuti ndo zvokuti zviitwe, asi mukachiona maodhiyo ndo akazochirwadza. Maodhiyo ekanga akunyorwa nababa kumuroora zvinonyadzisira zvinoita sei. Saka ndiri kuyaka kuti zvinotochidii zvesuwa inyaya dzakawanda, asi wakura wakati mbavha ibati wabatwa rumba. Mbavha ibati ndekuti dai vakangoti tadzwa kunzi iwewe uri kunyenga mukadzi wangu pasina umbowo kana maodhiyo, aigona futi kunyepita kuirani dzukangoti mutibatiri airamba. Aiwa inzwa ini handina kuramba kunitonga nyaya iyi. Muri kuona kuti uyu apara mhosva handiti, imimi futi mandopara mhosva.
apara mhosva ndeipiri nani anyenga kumukadzi kuti iwe ndokudawo neapara mhosva ndeipi andoponda munhu apara mhosva ndiyani ndipindurei mubvunzo aiwa ndipindurei mubvunzo kuti haana kurohwa uyu akabuda nepahwindo ndopakachekwa-chekwa akagwachura bhagi rabhai maona akakwachura bhagi rabhai ari kutocheka aone kwaari ndoumbowo watiri kuti inzwai ndoumbowo wandiri kuti tikada kuutaura izvozvi zviri kumakosi wachainvestigata kuti akabuda nepadho here akarohwa here akadii handii ndokwairi kumejastiri sati kuti isusu ngatimirei nyaya iende kumejastiri zvese zvodi zvopera yapopera inozodzoka kunoku toona nyaya yekupfimba mukadzi asi tomboti hedu izvezvi tambovhara sidari tombobvunza wadare kuti wangani wakadzi wanofamba murodhi wasingapfimbwi nevarume ndinoti wakadzi wasimuka iva musati mabopfimbwa nemurume hongu kana kwete makagara ini hongu kana kwete wangani wakadzi wagara wafamba murodhi umo asinganzi nemurume chiyo zvazvineta zvekuti varume vakasikwa zvakasiyana kuna anoruchiwa rwuya runoita runotoda dzimoni izvozvi ndakatopika zvandakaita izvo unotoona munhu achidai kunge achatokumedzera mate asi haatadzepedzikungwe kuti ini ndochikutaurira manje kuti handidaro saka izvozvo ndakachimokumbira ndakachikumbira kuti ati mukadzi wacho ndiyewe angadai ngobvunzwa hamutongi dare tinokudidzai dare handiri maona madzimai ese hapana asimudza kuti handinyengwi mukadzi ndi anodii anoramba saka mhosva yababawa inhau yokuti ndibaba tinenge tava kuwabata nemhosva yechii yemakunakuna kuti wakanga wakufimba chii asi dakakungopfimbawo hako pamba pasina nyaya nekuti wakadzi wese munopfimbwa muchibuda panapa munotonzi chiyo unobva wazvipedzera ipa but problem yake chetedeyochi yemakunakuna ekuti afimba chii muroora but kuri kupfimbwa ekuti akafimba akaramba hapana imhosva inenge irichi iripo ndoyati yatikuda kuti ndo pane mhosva yake kuti akaita chii makunakuna yekufimba chii muroora asi mhosva nemakuya ndo ndikutokupai jechenjedzo kuti makuya ndo mhosva inenge irichi iripo but izvozvizvi hatingaitongi kuti titaure mhosva iyo nekuti uyu adaro akanyangadza kudaidza munhu handiti nekuti tataura kuti hapana mukadzi asingapfimbwa zvichireva kuti naiye anotopfimbwa but haudaidzi munhu nekuti uri kupfimbwa hoyo muroesa munhu panenge pane chii pamusoro ipapo ndaida kungotsanangura kuti pakurowa kuri kunzi kurowa ava baba takavabata nibva tavavharira mumba tavakira tatiyo hatiisi kuitonga nekuti muchando iri kudii handidi kutomboisa nekuti ndinoenda kutobata daro akutodii mazvona chikumbiro chedu kuti isusu tive tiri safe saka takachida kuti kristu murume ngozi pane matireti ari kubuda kuti murume arifamba achitaura kuti pakunzi mufanirwa saka ndo zvakavutyawo kuti nyaya ikanonoka kutaura nevanhu varikufamba vachiudza kuti vakomana ava nemuna nemunani ndikufanirwa nyaya ikasatongwa zvakanaka kumapurisa kuti muchafanirwa
saka pane matireta aripo saka handizivi kuti it's okay zvotenda icriminal zvakare muri kuona apara mhosva iye achatopara futi chi mhosva kusvika mapinda mujeri saka iwo haiwa kudaro kuzondorowa vanhu nekuti unenge uri kupara futi chi mhosva mhosva haiitwi neimwe mhosva handipi saka izvozvizvi endai indopere kumajistireti yapera toona kuti majistireti inenge yaiona zvakaita sei then tozodzoka toongotorwa mhosva yechi yemakuna pamusoro changabva iyi nyaya yakatombopinda kuti mukoti majistireti court nyaya ikanzi tisikuona hombo wakakwana tipiwo judgment yacho but arikuta kuti hanzi iri kupinda ine date tobva wazodzokera futi kukoti tikanzi kuti vakomana saka haisati yapera anesi kana yapera zvava munhu anoramba achiti apiro akaenda futi kuhigh court hatiibata akaenda kusupreme hatiibata akaenda kusvika zvanzi judgment yekupedzisira final yatinoona toona kuti yanzi chii ndikuzvinzwa changamira asi tinoramba tichidzoka kwamuri futi changamira kuti nyaya inenge ichiramba ichikonetsa kumusha nekuti havana havo mukaramba itingodzokera futi kumapurisa yakambonzi aya no nyaya haisi kumapurisa kumajistireti court kukoti yakatopinda iri mudare iri dare majistireti court mirai ndikutaurirei dare rinotangara pana ishe munhu akaita appeal even asati apedza kuitonga akauya kuno ishe haachatobvumirwi kuibata munhu akaita futi yauya kwandiri akaenda kumajistireti court inini handichabvumirwi kuibata akaenda kuhigh court majistireti haichabvumirwi kudii kuibata akaenda kusupreme haachabvumirwi kudii high court haichabvumirwi kudii esi makoti anenge ari pasi anenge asingabvumirwi kuibata kusvika yapera manje nekuti pane icriminal yapera ndopainozoya kusiva yochizotongwa kuti ona iwo akabatwa nemhosva zvawakabatwa nemhosva taakuchikutongwa isusu kuti tiripirana ndo mafambiro ematare handizvo nekuti tikaibata tiri kukoko ndatosungwa inini kuti ko mutemo watakakupa iwewe kuti mamba wakati nyaya yekuko wazoibata nei ikanga yauya kuno kuisha akaitonga inini ndotoreka andoripa munhu waibatirei nyaya yauya kwandiri so zviro zvinechi zvoto zvine mazera saka ngatiregerei kuti iende inopera ikoko todzoka asi inda kujekeserai kuti nhau yekupfimbwa chete haina chii haisiri mhosva kuti mukadzi apfimbwa nekuti vakadzi vese avo ndavabvunza vanopfimbwa everyday vachitobva muno vanopfimbwa asi anoramba asi pamhosva yake chete ndeyekuti ndibaba wapfimba muromo makuna handiti saka ngatisimukei kutenda musapiwa date namabharani kana yabva kukoti kana mabva kukoti mupiwa date yekuti ndotonga manje makuna ekudanana nemuroora ndopatinozovhura mavhidhiyo aya tichizwa kuti wakakanganisa pakuita nepinya wakaita daidza munhu womukidzi wamuvharira ungovharira chete itori mhosva wakidzi itovharira ikoko imhosva kidrepi hazviitwi izvozvo ikidnaping uyo ataura kuti takamuta haana kuenda yega akada kudaii
whatever time udaidza munhu pamba pako womukidhire pakurokera munhu pamako iri mhosva iyoyo. Imhosva ziyai mhosva idzi madzitodhara hatikudzi varoora chiwandowanikwa ini ndichinyenga mukadzi ndomhosva yake asi murume asikanyengi ndiani? Mhosva yake iri pakunyenga chete. Dai akaine kunyenga iyo yanga isiri mhosva. Changamire umunhu anyenga vakawanda akanyenga vana mai akavaisa pamiri akanyenga mukadzi akaita akaendaakaziya iyeyu akaenda achingosotoka kudai anditachawe yake ipapo munotongoti mhosva yake takupai mhosva pasina makuna pasina mhosva. Mhosva yake ndeye makuna ekunyenga chii but nekuti haana kuzotona wataura kawo kuti akangondisakamudaidza inzwai nyaya madzishe, musatonge nyaya nefungidziro, tonga nyaya nezvekutaura. Awa anyengwa akandotaura kune hanzvadzi, haana kudanana nemunhu. Hanzvadzi ndokutaura kune murume, ndokubva aita seetre handiti yekunza munhu papozisheni. Asvika papozisheni ndokurova munhu. Saka kurara nemunhu haana kudii. Hamufungidziri kana muchitonga nyaya, ndo problem yamunoita muri kumabvuzevha kuti munofungidzira mhosva so that mopa mhosva pasina mhosva. Wese warikutaura kuti tisakatomutrade angopinda mumba ndokubva wakidhire pamai, ndopatakawo nyaya yawo manje, ndokubva wakidhire pamwe. Asi wekutanga hakutongi nyaya nekuti unless dai akapuhwa mutongo wekuti akakanganisa ndo inonzi ichi you are only guilty when proven guilty by but isisu tamutonga akabvuma tikamusainisa pasi akati aiwanogoramba tikamuti isisu iwewe shekana nani nemwana wako ndakaukanganisira mwana wangu akasheka maoko mwana wake akati handichazviite pamusoro pezvaakabva asimuka achienda ukoti. ndozvatirikutaura iyo haana kudi haana kumboramba mhosva yake. Mhosva yake iri pakuzokidhinepwa neawo achirohwa. Wakandoisa chii inonzi chii kupa mumaoko awo, kuisa mutemo mumaoko awo, kupa justice iwega pasina dare haubvumirwi nemutemo une mhosva. Wachatobhadhara akagona kutaura wachatobhadhara nekuti wakakanganisa. Wanga waine mhosva waparirwa mhosva, asi ukaparirwa mhosva ukaisa mutemo mumaoko ako ndiwo waatone zimhosva kudarika iye. Zvino tikatarisa mhosva mbiri yekunyenga iyo hainayo, asi yekurova iyo inovharira. Muruzora madzishe nemasapo unenge uine munhu anenge aine mhosva newe, asi iwe unozondopara zimhosva rinotozoita kuti utozoti iwewo panzvimbo yekuripirwa kana wanga wachiripirwa $20
wauzonzi enda undoripire $1,000 munhu uyo akanga aine chi mhosva yako, nekuti unenge watora mhosva waiisa mumaoko ako. Pawakaona mameseji yawanga aine mhosva yakakwana yaimaifanira kubva mangotonga, wasina kumbomudaidza uko nekuti evidence wanga ainayo. Wakabva waitonga, makatonga makatomupa makuna akadii, ende makutonga maisatonga yekumupfimba nekuti munhu wese anodii anopfimba. Mukadzi wese kana ini mishe mune mukadzi wavo makatomboti ndiri kudowa saka zviro zvinowanikwa muvanhu kuti mukadzi wese anomuti tsviyo, kana mukadzi wangu chaiye anotodii wamambo zvinotozvifana zvinotomboti kana wakapaka mutaunu vanoda vachitaura kuti ndakapaka mutaunu atoatiza amaiji maakupara mhosva mambo asi mukadzi akakwana anodii anoramba seye mukadzi akakwana akaramba akavataura zviri kuita iwo ndiwo wakangokundopara mhosva pazvekuti vangadai vakangoya neevidence dzavo wakati makatomuripisa zvaimamuripisa pasina mhosva but wakakireta mhosva pane imwe mhosva yakatonotaura tete. Okay, right. Taakupinda mukoti Bariri William wabhadhara